Ndoda kupindura zvishoma tisingadi kutaura, but ukaona wakutaura uchiisa nyaya dzana Mudarageza mukati uchinge uri kukriticize Mudarageza, tinobva tatanga kunzwa gonye richitukunya zvokurevesa tinototsamwa zvokuti kana uri padhuze tinenge takutaurirana tichitobayana bayana. Hanzi point 5 creation ari kuti anga itoda Mudarageza pachake auye pachivhitivhiti chake kuti vataurirane nenyaya yekuti akaudza vanhu kuti uchavapa chikafu asi haana kuzovapa, nenyaya yekuti iye unenge aida kuudzwa kuziviswa kunzi waapapi Mudarageza ari kufunge ari kuitei. Ndio nyaya yatainetsanana futi nachimama iyoyo yauri kutaura iyi, nokuti iko zvino izvi maakuona kunonoka kwaMudarageza, iwe uri kutitaurira kuti you have been doing this for 40 years, muchiita basa rokutaura nokuda hameno zvamaita for 40 years. Ukanzikwa nani wewe? Unotaura munhu ane 3 months atanga nyaya yake, chimurenga chatangwa chine maresults ese auri kuona kuti parliament inovhara, vanhu vari kunyepa kwauri kuno kwatiri kuno kuSouth Africa vachinyadzisa. Iwe pawakatanga ndeipi effect yawakamboita zvakamboitika zvaunongada kutudza nhasi kuti isu patakatanga for 40 years chatakabudisa ndechichi. Hakuna kukriticize mudhara uya, iwewe handizowirirani newe manje. Ende usatiudza zvokuti kana unenge abhoyekana neni ngaanisubscribe akana kutondibloka, ibva iwe vhara chivhitivhiti chako. Rega ndikuudze, iwewe you are a public figure, wakavhura chivhitivhiti chako uchitsvaka chaunga kuti ugowana mari. Haungoitiri zvikangoti ukaroke wangoitirwa. Paunenge uchitoti subscribe paya ndio patinongosubscribe ipo paya une percentage yako yaunowana is either kuYouTube kana kuti kuX. So usazotiudza senge wakuita sekuti vhairira iwe uri wakavhura chivhitivhiti chako, ndiwo wakachivhura iwe. Rega ndikuudze imwe nyaya inoitika ndeyekudai so, a public figure ndio inoitora somunhu ari kufamba mupublic. Kana uchifamba uri mupublic unenge uchitofambira vanhu ipo paya. Kana vanhu vakatokuona wakashama vanotokubvunza kuti akonai madiko kupfeka zvakanaka, nokuti uri pavanhu. Asi dai wanga uri mumba mako hapana aikubvunza kuti wadii kupfeka, because uri mumba mako kana kuti uri munyadhi mako unoona nevana vako. Iwe wakatoda kuva a public figure ukatsvaga chaunga ukachiwana. Tisi chaunga chacho tiri kutokuudza zvokuti izvo zvawakutaura wakurura nhumbi manje pavanhu. Kana wafamba wakashama vanhu vanotokuudza. Hakuna kundiudza kuti munondiudzirei kuti ndafamba ndakashama, iwe uchifambira vanhu vakashama panze. Ndiwo wafamba wakashama vanhu vanotokuona. Kana uita zvokufamba wakashama gara mumba mako. So if you don't want people to comment about what you are saying, please close your chapter. Vhara, uvhare zvese izvi kuti hauzombonzi munhu anokuvinga kumba kwako wachiuya achikuudza. As long as uri papa, uri papublic, you are a public figure, ukafamba wakashama will tell you kuti iwe vhara muromo. Usafamba wakashama muromo, hausi kuona nhunzi dziri kupinda muromo here. How can you tell mudhara uya munhu ane zvindi? Wakamboona mumwe munhu ane zvindi besides Tsvangirai? Mumwe munhu wakazembenge waona aizama kusunungura nyika ndiani? Ane zvindi zvokuda kuzama kusunungura nyika waungada kuzotaura. Uda kutanga kutaura nhasi panapa after 3 months kuti chii chiri kuitika. Imiwe nachimama munombodirei zviri kuda kuzoitika mangwana? Uri kuudza kuti akaderegerei Blessing Geza ari Blessing Mhlanga ari mujeri akamusiya akadaro. Unoda kuti bvunza baba wako Mnangagwa, mubvunze, kana Mutsvangwa mubvunze kuti pakasungwa vamwe iye wakadii, vakaenda vakanomurwira. Unenge usati wane power yacho. Inda muzingoita senge musina kudzinzere dzakakwana wafana imi. Tokuona makadai tokuona sokuti pamwe unofunga hamufungi. Unenge usati wane power. Mudarageza haana nepower yese. He is not controlling army, he is not controlling any security sector, he is not controlling even mapurisa. Achiri kurwa, we are still fighting. Unotaura munhu wauri kurwa uchirwa akabata pfuti usina kutaura kuti wonda kunokurura uyu. Anoshanda kujudiciary here Mudarageza. He is a revolutionist. Haasiri iyeyo wauri kuda kuti ange achiita izvozvo. Pahonde ndio zvinotoitika izvozvo.
everybody must know kuti ndo zvinotoitika izvozvo kana tiri panguva yakaita seyatinayo inei muZimbabwe. Vamwe vanotosungwa, kana vasungwa katini tichingorwa tiri patinoramba tichitamba tiita simba rokuti tisunungure vamwe vedu. Hakuna kuda kungoisa bwititi risina nebasa rese kuisa mhute mukati mevanhu muchitaura izvi zviro. Tototi ndototaura Mudharageza wacho kuti auye iwe usataura nyongo, unototaura nyongo, ende hatisi kuzorega kukuudza kana uri wacho vamwe vacho ndiwo vamwe vacho. Saka ungoda kuti because zvaunenge wataura zvinenge zviri against isisu. Chii chauri kukurudzira, alright, undipindure, usada kuzonditaurira zvinosina basa zvokuti ndisakuteerera iwe uri pavanhu, ndisakuona kushama iwe wakashama uri uchifamba panze. Gara mukati mako, ndiwe unotofanira kuvhara madhirezi ako kuti tisakuudza kuti magaro ari panze. Unofanira kuavhara nokuti wabuda panze. Saka iwe undipindure iko zvinezvi, undipindura uchindiudza kuti zvauri kuda kutaura, zvauri kutaura izvi zvandakutaurira ini, ndipindure uchindiudza kuti waida kuti vadini Mudharageza, waida kuti ainde achinoti chii kundosunungura Blessing Mhlanga, achiti chii, wakamira sani. Iye anotovawo paexil akatotizawo but achirwa ari kuku. Ndo zvinongoitwa vese vaunoona. Hapana nyika yakamborwiwa chimurenga ukachirwa uri munyika mako, unotobuda. Saka kuti vanhu vengi vasara pamune muchimhanya vasungwa vacho kuti uya umbotanga wandisunungura uzotiza, ingaperi here revolution yacho? Haiperi ka, because tobva tasungwa tisi zvadhagwa. Imafana imimi njere dzenyu dzakanyomboka imimi, yona chimama munenge mune dambudziko, hamunzwisisi zvinhu zvamunenge muchida kutaura. Haisi mibvunzo yamunenge muchida kuvhunza, imi maideas acho munenge muchida kumboadii. Paakatanga, musi waakatanga achitaura kuzosaka Blessed Mhlanga asungwe, makaregerei kuti musati matomboita chimwe chinhu makatanga kupopota kuti iwe Mudhara iwe wakaregerei kutanga watiudza zvawakazotaura kuna Blessed Mhlanga? Meaning to say akaita nevaakaita nawo ndo vaanotoudza izvozvo zvokuti tichaita apa toita apa, tichaenda apa toenda apa. Mune muida kuti zvinezvi akuudzei, tinokuziva kuti muri vanani. Ko kana tikaudza nevatengesi, iwe uri ani iwe? Anti unongova mujournalism, majournalist anti uri munhu anotsvaka mari here? Kana tikati basa rokukuudza tichikuudza information yacho nayo iwe uchiitora uchiisa uko, iwe munongova mahure majournalist, muri mafambi dzemari. Zvainenge yangoita zvawangoita ndo zvaunobudisa, zvinokupa mari ndo zvaunoita. Saka unongoda kuti tikudii, unoda kuti uudzwe izvozvo ugozviisepi? Ko kana ukazviforwarda uchingotopiwa ipapo uchizviforwarda, uchipiwa ipapo uchizviforwarda kuvavengi, who knows? Unoda kuti munoda kuudzwa kuti muite sei. Ukaona uchiita basa rokunetsana noMudhara uyu, tichakunyongonya muromo iwoyo. Tiri kuvinga, usafungudza kuti pauri hatipazivi. Iwe unotova next door yangu futi kana usingazvizivi. Kuno kwacho kwauri kwacho ikoko hauzvizivi kuti pabasa pangu ndichinda kubasa ndodarika nepamba pako, iwe hauzvizivi. Sada kuti jairira nezvinhu zvisina nebasa rese zvokuita zvenyu zvokurakachi zvisina nebasa. Uri murakachi vheri, because wakafanana nevanhu vanotaurira nachimhama chako ichi chipambe ichi.